makadii varimi. Nhasi tine mufaro mukuru. Tiri kuno ku Bethel, ku Shurugwi, ku Midlands province. Kwatiri kuona isu mapasa okucherwa kwemakomba epfumvudza ari kuitwa naGogo Rukato. Vari kuno ku Shurugwi. Regai tisangane navo tinzwe zvisere. Mbuya makadini? Ndipa hangu makadiyo. Aiwa, tinofara zvikuru kuuya pano. Tiri kuona dzimi muri kubata mwaka pamakutochera makomba. Aiwa tinotenda. Titaurireyo kuti pfumbudza yakanakirei. Munoiona sei michirongo ichi? Ah, pfumbudza iyi chirongwa chakanaka zvikuru. Takatiri vezhara asi iko zvina zhara tichirina. Tongokowa patikutuku. Muri kuzvihwira varimi kuti kuno zhara yanya. Hakuchina zhara kuno kubhete kuShurugwi. Zvino mungatitaurirawo here nezvemhando yembeu yamunoona inokuitirai kuno kuShurugwi kuti ndeipi yamuri kuona ichikupai pundutso. Hai, inotipa mbeu yakanaka kuno kuShurugwi imbizi. Ehe. Mbizi iya iya ine ma5 matatu makamboiedza here? Ehe. Inokuitirai zvakanaka. Ah, zvakanyanyisa. Aiwa tinotenda zvikuru. Iye zvino ngatimboendai tinoona makomba ari kucherwa kuti vari kugona here. Regai tiinde pamwe chete. Ya tinokurudzirwa isu kuti titi pane rimwe gomba kubva pane rimwe gomba kuenda pane rimwe gomba ringe riri 75 cm ndiyo yatiri kuona iri pano iyi 75 cm ishi 75 tochibva pano tochiti kubva pane rimwe gomba kuenda pane rimwe gomba tinofanira kuita 60 tochiona isu kuti ndo zvatiri kuona zviri kubuda pane izvi 60 cm kureva kuti makomba akafara zvakakodzera ko tiri kuona isusu kuti maita mashanga zvakanakirei izvi maita huswa zvinobatirei mbuya izvi I'm sorry. Mbuya, tinokutenda ine kugona kwenyu. Aiwa, nesimwe tatenda nekugona kwenyu.